Sekuru, makadini? Alhamdulillah rabbil alamin, sadakallah. Kwanga kwapisa, kwabva kwatanga kunaya svondo rino. Ai, taisusu Mwari tinoziva kuti nguva nemwaka, nokuti achapona sezvamunoziva is a farmer, but isusu takatodyara fodya mazowe, tikati hazvina basa, nokuti toziva kuti Mwari wedu isusu hatituki, ende hativenge, nokuti Mwari vakanaka. Nokuti munoona madzimambo nemasvikiro nemidzimu, zvinhu izvi zvinoshanda zviri free. So kana madzimambo, munhu kana ane mudzimu kana kuti munhu ane masvikiro, haavhunduki. Even chief mudunhu rake rikanzi riri kuitika zvazviri kuitika, chief anofanira kunzwisisa dunhu rake kuti mwaka wedunhu. Haabvunze kune anonzi amati vacha Weather report. Weather report, yes. Chief haabvunze, asi chief anomhanya kumasvikiro. Ndo chinhu chandoziva. Saka ini ndiri kuMashonaland Central kuna Chief Chiweche. Saka Chief Chiweche anguva nenguva yese aChiweche anobvunza kumidzimu yavo. Saka hatina dambudziko. Saka chinhu chandinoziva nchekuti kana munhu akagara anoziva dunhu rake. Saka ndaiziva kuti ndiri kudzvala fodya mudunhu raChiweche, nokuti fodya mvura ndoziva inonaya. Nanasi mvura iri kunaya, handibvunze, handiite sei. Saka hatina matambudziko. Ndosaka mukuona kuti president anoenda kuZimbabwe, anoenda kuMozambique, anoenda kuSouth Africa kusaka mahama nemashamwari. Saka mubva kure, hakuna munonzi kubva mubva. IAfrica ka. Alhamdulillah. Handiti. Ehe. Tinotenda, sekuru. Ndiri kuona dare ratakambotanga iri remuzukuru wenyu uyu achiuya nemwanakomana wake, mwanakomana achiti, "Kumba kwangu hazvina kumira zvakanaka." Ndizvo. Ndoku anoti akatanga kuuya, ndobva mamutenda unouya naamai. Ndizvo. Akazenge achiuya naamai, ndopandakanga ndiripo dare, ndomabudiro rakazoita. Ndokuzovasiya muchiti vachadzoka, asi ndikuona nhasi muzukuru wenyu auya ari ega. Ndizvozvo. Rakamira sei dare iri, sekuru? Ndinotenda. Inini chinhu chinokosha ndechekuti dare kana ndabata saachapola, tinenge tafamba nedare, tinongozvitenda kuti Allah subhanahu wataala vatiitira nyasha. Saka semuzukuru akagara, takafamba dare rake tikatopedza. So iye nhasi ndiye anotura kuti, "Sekuru, ndauyawo nematare angu 1 2 3." Nekuti dare rinori kana azonyepera dare, dare ndo panoita kuti, "Aa, muzukuru, apo akufamba kusiriko," nokuti dare rinenge rakaona mamiriro echimiro chake. Isusu tinoziva kuti vanhu vanobvunza, "Naimi sekuru, imimi tinoona muri mwana mudiki," kana kuti, "Sekuru, munoratidza kuti chimiro chinyi." Ini ndiri Muslim, wallahi, eti so munhu anoshinha kana kuti munhu ari kuita musikanzwa mudare, kana auya, munhu wese anouya achifugamira, kana angave achifugamira n'anga ipi, mutemo wechivanhu kana kuti mutemo wechiZezuru kana kuti mutemo wechiBrantaya, munhu iyeye anonzi pachiZezuru, tikutedzera mutauro, alhamdulillah, unonzi muzukuru. Saka muzukuru wese anouya muno mudare muno, kana achembere sei, muzukuru wemudare. Saka isu totaura kuti muzukuru kana auya achida kuti ana sekuru achapola, muzukuru wepadare. Saka muzukuru wangu kana auya nhasi, ndinoda kunzwisisa kuti auya asina kuda kunyepera achapola here, kana kuti auya zokumbira achapola here, kana but kaona munhu auya pamedia ane mashoko ake makukutu yekuti, "Sekuru, ndauya semuzukuru wenyu, ndine maviri matatu yandoda kuti ndibudire pamberi pevanhu, nditaura kuti, a sekuru achapona, makandigonera kana kuti makanditadzira," nokuti ini handigoni kuziva zvaari kufunga, nokuti ini ndikataura sadi kwangu, ndogona kutaura kuti, "A, auya zokumbira." Ko pamwe azotaura kuti, "Sekuru Chapola, muri mbavha, muri sosi." Handimurambidze kuti andituke pamberi pechivanhu chese. Saka ndomubvumira. Saka ndinoda kuti iye muridzi wacho, sekuya kwaita semunhu akatanga kubudikira, dare rikamuudza, ndiye abude futi pachena kuti, "Achapola, ndauya nawenyu, makandikanganisira, mandipesanisa nemwana." Alhamdulillah. Handitika. Wakadii, muzukuru wasekuru? Taurisa. Ha, kuno kudare kwasekuru kandike kuti usununguka, muzukuru, taurisa hako. Tiri kuona, handitika? Aiwa, tinotenda, muzukuru wasekuru. Tiri kuona nhasi wauya wega. Aiwa, hapana chakaipa sekutaura kwaita sekuru. Chaita kuti nhasi mudzoke kwasekuru, kudare kwasekuru Achapola chii? Ndauya kuti aiwa, makandigonera. Chandakumbirawo ndechekuti muendewo kumba kwangu, munondigadzirirawo pamba pangu. Chii chaakuitika kumba kwamakuda kuti sekuru vauyo? Aiwa, kakungoti wandigadzirirawo kuti paite pamba. Oh, handiti pakambinge pakaita sei pamba apa? Hapanga pachinetsawo. Painetsa chii, muzukuru wasekuru? Panozotaingoonawo zvinonetsa netsa pamba ipapo zvakawanda. Saka ndikukumbirawo kuti sekuru vaende vanondiitirawo pamba pangu. Handiti ka, sekuru ndaonawo kuti zvandaitirwawo inini zvandifadza. Handiti tichiri panhau yepamba ipapa, jekeserai sekuru kuti zvii zviri kuitika pamba. Sekuru vabva vaziva kuti kana ndichibva panapa ndichinobatsira muzukuru wangu, ndiri kuenda nezviviri kana zvitatu. Pamba panga pachinetsa, kungonzwa magogogoya asinganzwisisiki. Ndo zvinhu zvanga zvichishupa. Ukanzwa gogoi, munhu wacho haumuoni. Gogoi, munhu wacho haumuoni. Saka ndiri kukumbirawo kuna sekuru. Handiti ka, alright. Matini sekuru vakakugonerai, tomboisa nhau yepamba parutivi, tichazodzokera kwavari. Matini sekuru vakakugonerai, zvii zvavakakugonerai? Pane zvandanga ndichiita, haa, handichaiti. Vaitei nhai, muzukuru wasekuru? Handa ndichivengawo muroora. Pakuvenga muroora paya, ndiri ndini ndinohurura. Saka haa, handichaiti. Hamuchaita, handiti? Saka nemuroora, nevaroora, muri varoora vaviri kai? Vairi. Nevaroora venyu vaviri, ukama hwakamira sei mazuva ano? Aiwa, hatikugarisana zvakanaka. Kona baba? Tiri kugarisana zvakanaka. Handiti kune mwanakomana uyu? Aiwa, haa, zvakanaka chaizvo. Sekuru vakatigadzirira zvakanaka chaizvo. Sekuru vakakugadzira zvakanaka, handiti? Aiwa, zvinotendwa. Saka tichitarisa iro dare ramakagadzirirwa nasekuru, mashoko enyu kuna sekuru ndeyekuti chii? Ndokutenda kuti sekuru makaita henyu, makandigadzirirawo zvakanaka. Mweya wetsvina wanga uchinditambudzawo wese handichadini, handichatoiti. Manga muine shamwari here yamaifamba nayo mubasa iri remwetsvina? Ndakatorozvirasa zvese. Handichisina shamwari, ndangogara nawaroora wangu, ndodzidza shamwari dzangu. Ehe, ipapo ndapanzwa. Ndati makanga muine shamwari here dzamaifambidzana nadzo mumweya yetsvina iyi? Ndandinayo. Havasi kumboya here vachiti sahwira? Kwete. Ndakatosarenda. Sekuru zvavakangondigadzirira, hapana achatoya kuti sahwira. Ndakungogarawo ndiri pamba pangu. Muri mapenyu, asi pamunomboonana panyama, munogona kunge muri vavakidzana, mune kutaudzana here, mune kuita sei? Aa, kana kusina kutaudzana. Inini ndakabva ndangoti handichatodi zveushamwari. Asi hamuna here kuti mbomutaurirawo panyama kuti shamwari, ko wadii kuenda kwandakabatsirwa kusiyana? Ndakamuudza ndikati, inini kana uchida ndikuratidze kwandakabatsirwawo. Akanditi alright, kana wachinge wauya pamba penyu, inini ndinouya. Oh. Ehe. Ah, kuna sidai matika handikwa ndikuye kuika kwasekuru chikwe chaiko chaiko. Ari kumusha. O, ari kumusha? Ehe. O, kumusha ndekupi? NdekwaMutoko. NdekwaMutoko. Saka kwaMutoko uku ndokwamuda kuti sekuru vauye kana kuti kuMabvuku? Aiwa, kwaMutoko. KwaMutoko, handiti? Muri mambo wenyu ndiani? Chief Chimukoko. Chief Chimukoko, handiti? Saka nababa, makava kuzosvika here pakunyatsovabudirawo pachena kuti zvamunoona, hongu takagarisana makore aya, takazvara mhuri yedu, asi inini ndaifamba nenzira iyi? Aiwa, ndakavabudira. Makavabudira? Vakati chiwo baba? Vakati ko inini ndingazoitawo sei, handizivi zvinofunga munhu kana arara. Handiti? Aya, ko mwana mukomana nhasi ari kupi kwamauya mega? Ah, anditendai, munotenda amai nekugonewa kwamaitiwa. Andauya hangu ndega. Kuya achada kuya kuzotendawo yaari akatanga kuuya? Aiwa, achauyawo. Achauya ake. Aiwa, tinotenda amai. Sekuru, hanzi nemuzukuru wedu, inini ndinotenda nebasa ramakaita, sei ramakandibatira semunhu aifamba nezvemweya yetsvina, tichishandisa mashoko avaita se avataura ivo. Aiwa. Isusu ndisu tinonzwa Chapola, tinongofara kuti ataura. But chinoitika mumatare panhu zvinhu 1 2, akusi kuti kufungidzira, asi kutaura mumatare. Mbuya vataura, ndinozitenda, asi shiri yawo ko manje kana ichiti handibve pauri, inoita sei shiri yake iye? Kana chiti hanini handibve pauri, anoita sei? Nokuti pandiri inini akutaura kuti sekuru, ndikukumbira ruregerero. Inini munoziva kuti kune n'anga dzakawanda, kune maprofita akawanda afa nemaitiro anoita mukadzi uyu. Ndikutaura shuwa, wallahi, pamberi pevanhu vese Taurai, sekuru. kuti vanzwisise kuti kana mbuya iyi yauya, anzi shamwari yangu haichauya kumba kwangu, haichauya. Muna shuwa, inini sindine mwana ng'one, ndimakana zimenezo. Inini handitorewe kunge shiri isingazive zvainoita. Ndosaka muno ndobata mchira uyu. Ataura mushe kuti ndiende kumba kwake, ndiri ready. Ine ndimakhala ready nthawi yonse. Kana nditati ready, ndinotati kuti ndakagadzirira kuenda kumba kwake. Kana iye akarega kundipa dhiziri, ndipita. Kana sikakwanisa kundipa petrol kuti ndiende, asi shiri ndiyo ndakuziva. Ndinoda kuti iye ataure ega kuti shiri ari kuita sei, ari kuikwanisa iri kuitora, nokuti shiri yake uyu ndikuona ikuramba kuti aitore. Aiwa, handi ndinoitora. Ukandipawo zvinondipa kuti shiri iyo ibvume kutakurika, ndinotora. Saka shiri basa rayo nderei? Ndiyo taifamba nayo. Ehe, maifamba nayo, basa rayo nderei? Kana kuti ore shiri maita basa rayo ripi nayo? Nokuti zvinoita hamuchaita, maimboishandisa chii? Ndiyo yaitimburutsa. Yaita sei? Yaitibhururutsa. Ndo yanga iri ndege? Ehe. Saka kutaura kuno iri kupi? Iriko. Kupi? Kumabvuku, kuwa Mutoko, kupi? Aa, iri mumabvuku. Iri mumabvuku? Inogara pai? Inogara pamunhasi memba. Mujasi memba. Makaitora kupi shiri? Aa, yakasiwa uno akafa iyi. Vo vakatokusiyirai ndege? Ehe. Inotodyiwa chikafu sedzimwe shiri here, kana kuti? Inongodyawo chikafu icho chatinenge taendawo kunodyawo. Vo chamunenge maenda kunodyawo? Ehe. Kureva kuti inodya nyama? Ehe. Sekuru vari kutaura kuti shiri iri kuti iwewe uda kundiendesa kupi? Imimi iri kukutiwo chii? Iri kutoramba, ini handidi kuenda. Saka ndikati regai ndiende, sekuru vaone kuti vangandipawo here zvokuti shiri ibvume kuuya nayo iurayiwe. Iri toramba kuti nandiendi. Hanzi sei iri kuramba? Iri kutopikisa chaizvo kuti iwewe sei wakaenda unotsvaga n'anga uchiti undiurayise inini? Ndikati ainini handichatokudi. Ndikandidzokere kun'anga yangu ndikuurayise. Oya, yatong'anga yenyu, handitika? Aiwa, ndizvozvo. Sekuru, muri kunzwa? Hanzi shiri iyo ndo iri kutobhecha, iyo havachadawo, ndosaka toti rega ndichidzokera kun'anga yangu. Ine n'anga yawo. N'anga. Ya, chimachitika nchekuti ikalangati mbalame ikugara kunge shiri eti, asi kumhiko dzechivanhu nekushereketwa munhu tikutaura zveshiri, but haisi shiri. Mwana akashandiswa, akaitwa mhiko namai avo. So isusu tikutaura kuti inini munoziva nhayo, munoziva nhayo, munhu akafa ari mwana mucheche. So mwana iye kana achishandiswa, mashandiso aita muchembere mwana uyu, kutonyara kuri kuitika pane muchembere uyu. Muchembere uyu chirombo, usati chirembo chosera nacho. Vanhu vanonzwa kuti mashiripiti, uyu muchembere asi mashiripiti. Saka ndinongotenda kuti ii, Mwari vakanaka, ende kudzinza kwaChapola kwakanaka, nokuti mukazi uyu munhu mukuru. So kana ataura kuti sekuru, ndikukumbira ruregerero, tichamubatsira. Tinoenda kumusha kwake kwataura kuti tiende. Hatiende kunoita zvokutamba, tichakokera mushonga. Ndofunga kana isusu tisingate mistake, tine ndau iri kunetsa kuZinipa kunosvika kwaMutare, Zuzuko chani, Kunyanga. Kuinyanga. Eh? Tine mhuri iri kutonetseka nekuti takataura pamukomana wekurara nemombe uye dare iroro rauraya vanhu 4 manje, so 2 oroti 4. Saka padare iroro zvafanira muchembere uyu zvinenge kutamba, but vanhu vanoenda kumakuwa, vanhu vachitora kuti ah, Sly Media vabudisa Achapola chichiche, hatina kunzwisisa. Asi vanhu kana vakunyara vabude pamedia. Ndizvozvo. Nhasi vari kutaura mbuya ava, shiri yavo ihombe, nekuti kana tichitaura kuti kanonzi kanhayo kanodarika munhu akambodya sadza, munhu anonzi nhayo muipoison. Mukabvunza mukadzi uyu anoziva. Saka isu tikutaura kuti zvaari kutaura kuti zvanzi ndinoda kuti sekuru ndiri kumbira regero munondibvisira, ari kuti ivo vambuya vari kutemba kuti kana andikwanisa anenge andiwina nekuda kwokuti kanhayo. But hai, ndini Chapola, ikoko ndakafamba nako, ndikunowina ikoko. Alright. Ambuya, sekuru vari kuti yamuri kuti shiri munhu mwana mucheche. Izvozvo. Ndizvozvo. Sekuru vari kuti imimi ndimakatoita mhiko pamwana uyu, ndimakamuuraya, ndizvozvo? Izvozvo. Asi inini manditi makaisirwa nevashakabvu. Ndowakauraya mwana iye. O, ndowakauraya mwana iyeye. O, imimi ndokuzongopiwa. O, saka sekuru vari kuti zvimwe zvichumwa zvacho muda kuona kuti ndinozvigona here kana kuti handizvigoni. Kuona kwangu vanozvigona, nekuti zvandiri kuona zvacho zviri kuratidza kuti vanozvigona. Handiti sekuru, muzukuru wenyu haasi kurapwa. Ya, very good. Chifukwa ndichifuna ndikuda kuti ndikuudzei, isusu ndisaChapola. Inini ndikaurayira vazukuru padare panapa handifari. Mbuya iyi yaigara yakafara, so nhasi uno yakatsutsumwa kureva kuti zvandakavaitira vese nemafambiro akaita nemwana wavo, havana rugare rwakanaka, nokuti ava mbuya ava vaizvitukumura musha munzvimbo, kureva kuti hapana chamunondiita. Saka nhasi uno rugare kana kufara vakungoti regai ndingoita zviite se zvipere. Chekuita hapalibe, pachiblada chipo cheita hapalibe. Palibe. Asi ivo pachezvavo vanoziva, ndosaka kutaura nevanhu chako kana kutaura neni naChapola havasi kuda. Ende manje so ari kuti ndauya kuzobvuma, but mwoyo wawo une chekuita, une chironda. Ah, handina chironda, ndiri kutofara chaizvo. Handina kana chironda, ende ndiri kutokurunza nokufara. Chabwino, isusu tinoda kupedzisa pashiri apa. Shiri ndio yandiri kuda. Mbalame yake mai uyu ikabwera, ulendo wonse wata. Kushina kwake kwetsoka tasi. Wapera. Ndivhuma. Saka paatara kuti ndinoda kuti tiende nasekuru kumusha, ah, ndiri ready, ndikuda kuenda neniwo, ndiri ready ziko. Mazvinzwa zvana sekuru? Aiwa, ndazvinzwa. Vaita havo. Handiti aiwa, tinotenda. Makadii muchemberi? Ndiri pahangu, makadiwa? Tiripo. Sataita kuna sekuru ka, iyo yataurwa nemujaya kai. Haa, inini mukuru uyu handiwirirani naye. Mukuru uyu anoti akabika sadza, ndakamuudza kuti wabika sadza unotanga kuapakura, wozopakura rechituwo pamurume wako, wotora rechi3 rokowo murume wangu. Manje ari kubva atoita zvandisingatodini. Ari kuita sei muroora? Ari kubva atoti pakure pakure, uchipawa makanda. Ari kupa ani makanda? Murume wangu nomwana wangu. Makanda esadza. Ko rimwe sadza chero anenge apani? Anenge atopawo vamwe, ratopera sadza dzvinu. Oh. Ndozvatari kunetsana. Saka ndakati ina handimude zvachose, muroi muroora iyeyo. Alright, good. Mataura nyaya mbiri apa. Mataura nyaya yesadza, hamasitaura nyaya yemuroi. Mhosva yake chaiyo chaiyo pambiri idzi ndeipi? Ndeyesadza here kana ndeyekuroya? Ndeyesadza. Kana zviri kuratidza kuti muroi ari kuzovapireiko makanda, muroi. Saka mukuti mapakuriro anoita sadza ndo anongoratidza kuti muroi? Ndiyo anoratidza kuti muroi. Apa imimi Nemurume wenyu, alright. Ko mudiki anoita sei? Aita mudiki anoita zvinhu kwazvo. Anotopakura zvakanaka, tichidya zvakanaka. Tichidya zvakanaka. Anoteedzera mutemo wangu wandakamupawo pamba ipapo. Alright. Ko mwana wenyu zvaari kuti inini ndiri kuda mukadzi mukuru, mudiki kana zvatooma zvazvo kaende. Handiwirirane nazvo ba, inini mukuru uyu handisi kutomuda pamba pangu ipapo. Saka zvinogona kuita here kuti mwana wenyu uyu nemudzimai wake mukuru vosuduruka zvavo vanoroja samwe vachidanana, imosara nemudiki iye? Ko mwana wangu iwe inini? Hamusi kuda kamukadzi wake? Aiwa, ndiye muchengeti. Ko imi mahanditi mune murume wenyu? Ndinaye, asingateererewo mutemo wangu wandiri kumba pamumba, saka ndiri kuti muroyi. Imimi makasopiwa here mutemo naamwene wenyu pamakauya? Ndakateedzerawo zvopamba ipapo. Ndichasvika. Dai murume wenyu akanziramba mukadzi uyu, dai makazoita vana here ava vagere apa? Haana kumbonziramba. Ndati dai makanzirambwa ini murume wenyu naamwene wenyu. Kana ndichiwaitirawo zvisina kunaka ba ndinoenda. Asi kuti ndaiwaitira zvakanaka. Ehe. Saka kana ngatiti amwene kana vakati ngatiroyei mumusha muno, mairoya? Ndinoroyawo nawo. Nokuti ndiri kuda pamba ipapo. Muda pamba ipapo. Saka tinoda kuti muroora mukadzi mukuru wemwana wenyu ngaaitewo zvepamusha ipapo. Handizi? Alright, pakanaka. Iyo kayabuda kuna sekuru. Imi mati mukadzi mukuru muroyi. Pavakadzi vemwana venyu vari vaviri, mukuru nemudiki, muroyi ndiani? Inini nomudiki. Imimi nemudiki. Mukuru chitaurai chamakamuvengera chii? Mataura nyaya yesadza mukamuti muroyi. Takuchitanga futi panyowani. Mukuru, mukadzi mukuru wemwana wenyu makamuvengera chii? Pandakamuvengera kusada zvandinoda. Zvii? Basa irori. Basa rei irori ripi? Irori rakazodiwa nomudiki. Rei? Rokuti tifambe tese. Muchienda kupi? Kwatinoenda musango kovhima. Muchivhimei? Nyama dzedu dzatinovhima. Nyama dzipi? Tsuro, membwe? Dzevanhu. Dzevanhu. Saka mukuru makamuti chii chakaita kuti muzovengana? Ndakamutaurira paaramba kuti ndakaenda kumapostori. Saka kuramba kwaakaita ndipo ndakabva ndamuti handichakudi pano uri muroyi. Muroyi ndiani manje? Nini nomuroora wangu mudiki, nokuti akabva asvika paatenda. Abatenda. Saka nyaya yesadza yamunopakura inoita kuti vana vapa murume wenyu nemwana nemurume wake apakure sadza rekupedzisira. Chii chamakamuita muroora? Tine zvinhu zvatinopa sadza rekutanga. Imimi nemuroora imimi. Nomuroora wangu. Mudiki. Munozvii zvamunopa sadza rekutanga? Tine zvimadatya zvedu zvatinopa. Ichidya sadza rekutanga iroro. Iri rekupedzera rozopiwa vanhu. Saka imimi kuvanhu zvobva zvaita kunge muroora wenyu ndiye muroyi ane mhiko yekupakurira vanhu sadza repasi. Ndizvozvo chaizvo. Matatya mangani? Mairi. Anogara pai? Tinorara nawo mumba. Mumba? Vanhu vese vanotoaona? Vaona. Saka murume wenyu nemwana makavaita sei? Ngatange nemurume wenyu. Ndakangomugadzirawo. Kuti aite sei? Asafunge zvandinoita. Imi makazviona kupi zvinhu? Ndakasiyiwa nambuya wangu. Amai vamai? Saka ndobva magadzira murume. Chamawana kubva pamakasiyirwa nambuya yenyu uroyi uyu nezuva ranhasi. Chamawana chii pakuroya? Chamungati tikaenda kumba kwenyu kumabvuku nhasi musi kuti ichi ndecheuroyi, ichi ndecheuroyi ichi. Hapana chandawana basi kuti zvangu zvingondifadzawo nenyama iyoyo. Nyama yevanhu? Saka madya vanganiso? Handitopedze kuvawerenga. Hama dzenyu kana vatoro? Hama dzangu. Hama dzenyu? Wamakapedzisira kudya ndiani? Mwana wangu. Anonzi ani? Eliza. Eliza. Anga ane makore mangani? Anga ane vana vake vairi. Unomuziva Eliza chikomana? Akashaya rini? Akashaya 2019. 2019. Alright. Mabva pana Eliza maambuda kunodyani? Iye. Iye mukomana uyu? Saka maambuda kuzomudya zvarini? Vamwe vangu vangu vanditi regai timudye kupera kwaDecember. Ndazvinzwa, ndanga ndakumbirawo chichemo chekuti ndouya nezizi racho. Chete. Kupera. Zvese netubhodhoro twangu itwotwo nemadacha angu endouya nazvo. Ini handichadi. Hazvechokwadi munenge. Saka mbuya muchavati chii vakakusiirai? Ah, ingovarasirirawo. Ndopai pane pakuda kutotaura nasekuru votigeza zvekuti haa zvinobva zvangopera. Zvakanaka. Nkhani yanu ndaimva. Nyaya yenyu ndainzwa. Mubwera nazo zvinhu zanu. Munouya nazvo zvinhu zvenyu. Koma mukasiya chintu chimozi. Asi mukasiya chimwe chete hacho. Handisi. Koma pari kena kamene kakanobwera. Asi pane kamwe kacharamba kuuya. Aiwa, handisi. Ndinotsvaira. Kakumenya kamene. Ikako kanokurovai mukaita zvekutamba. Motondipawo mushonga kuti kaisaite ukari. Saka kuGuruve nhasi manga maenda kunete? Ah, pano shamwari yangu yange iriko yapiwa nomuzukuru wayo, ndokwanga atidedza. Yakafirwa nemuzukuru wayo? Eh. Yakafirwa here kuti yakauraya muzukuru? Yakauraya muzukuru wayo. Ndobva yati uyai kusadaka. Sadaka. Sadaka. Takutori fanani dzakasisadaka dzidzi. Eh. Apa vai. Ah. Hey. Saka mukomana makamuita sei uyu? Chimbomutaura, chimbomureururayi kwaari. Makamuita sei mwana wenyu mukomana? Ah, ndakanga ndamugadzirawo. Makamugadzira kuita kuti aita sei? Tomushandisa isisu. Munomushandisa chii? Kuita murume. Saka murume wenyu mwana wenyu? Ehe. Saka imimi nemuroora wenyu muri kusheya murume? Hamusadaro vamwe. Mune uchititambudza, tipe upenyu hwakanaka. Ko makashaya here vamwe varume pane mwana wenyu? Handi, ndakanga ndandosarudzawo. Oh. Saka makazoita sei kuti aroore mukadzi mudiki uyu? Kuwirirana kwangu nomukadzi mudiki. Eh. Ndokwakapa kuti ndimuti roora. Ai, zvakanaka zvo. Saka madya kuGuruve unasi? Hapana yasara? Saka ndotoda hangu mushonga wokurutsisiwa. Uda kurutsisa chii? Zvatadya usiku izvozvo. Uri sekuru, hanzi ndiri kukumbira mushonga wokurutsa nemuzukuru wenyu zvatadya usiku. Aya achaya. Ah, wosadandaura achaya achosa. Musati Ali ni mphiko. tichakupai. Ndawa afuna kamba ndi chikoko cha chigate chakumanda. Zvakanakai, mucharutsiswa kwete zvamadya nhasi chete, asi nezvimwe zvamakadya mumashure zvichabudiswa. Munoda kushandisirwa mushonga une kamba nechigate chakatsemuka kana kuti chipisi chegate chinobvawo kumakuva chiya, kuti zvizoshanda pazvinhu zvenyu. Saka murume muchanomuti chii nhasi? Zvinotaurika here izvozvo? Ameno, andotobvunza ini. Hazvitauriki. Kususuleka oyankhulika mwana akayankhule kwa bambo ake. Iseyo kuti tizaleke kubwira yanso pa nyumba pano mamuna anainodziwa ufiti wanu. Hamufani kutadza kutaura. Mwana komana ndiye uchaenda otaurawo zvaanzwawo kuno, nokuti isusu tizotadzi kusvika pamusha penu tibate basa, nokuti hatingasviki baba vepo vasingazivi. Chabwino. Zvakanaka. Imwe mukafika asi kuti moyo mani mukuti mukafika wakatona kuti amandinamizira. Handiti izvezvi mwoyo menyu muri kuti ha Kana munomu vaindinyepera. asi mukafika kuti ati iyeyu mukomana anditakura kuti anzi ndiri muroyi nemukadzi wake handisi varoyi, muchisvika kumurume wenyu. Ah, hatidaro.